Salad. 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 Saka mukuda kusimudzirwa nei? Baba. Zibhegi rere mari rere. Riri pari safe romba menyu. Ari yapinda muhomwe. Amudzidze makaita sei baba? Oliteni wacho ari kupi? Mingiti wacho ari kupi? Tinozoita sei nai baba Mandebvu? Uyai pindai. Oliteni aripo. Kuti godi kuza kune zuva nhai. Nowe maiwe. Mandebvu ngatisimuke tiende wangu. Pakaipa tunoomesa maspika. Yowe. Andei. Giraffe. Ini ndapererwa chaizvo. Kuti life iyi iri kuda kuti titestei chaizvo. Ndazvishaya. Kana inini Mandebvu ndakutozvishaya wena. Tonyatsoita ipi chaicho pasi pezuva panapa inotibhadhara. Asi nai Giraffe, ndozi kusangana nawo varume here zvatinosangana nazvo izvi. Chatata kuda kuita chese hapana chinobuda. Haiwa. Iwe zvakangofanana chamari. Zvikunetsa munhu wese izvi baba. Kungoti vamwe vazotaure zvavo. Kuna ndafunga kuti tidzokere tinoona president chairman. Tinoudza zvakaitika kuti takavhiringidzwa nemvura pacapital yedu iwe kwekwe hakuchatoendeke kwekwe manje. Tosvika toti takavhiringidzwa nemvura. Kana ndiwo vanga zvibvume izvozvo president chairman. Zvichaita baba. Inini baba zvanhasi ndapererwa. Hapana chandikumbonyatsoona. Ndinongoona blank baba. Ndofunga kuti mbotema mango dzangu nombodya kana 5 nesalt baba. Zvanetsa izvi. Zvikuremera kumusoro setsvimbo baba. Saka poa. Ndikandimboenda kupadhena. Ndimbotendera mara ino. Ndazofungisisa. Ndikandingopfuura nekumashops baba. Kumba kuendeke kana usina chawakabata. Kuda kutoendawo kana wakabata kana mazepi. Kana kabox kemachisi baba. Zviri nani. Baba Mandebvu. Chega, Mari, hey. Chega, Mari. Summit iri kwaka next week. Apa hona manje tela waya pesa anotisonera waya. Hasi kubatika. Foni yake haisitomboita. Pakaipa wangu. Titori pakati pekutotsvaga izvezvo. Anokwanisa kundisonera regalia yaya yekusummit kuti ndiani. Adaita zvekusonerwa mudhara. Ndobasa rababa Mandebvu kaya. Kana nditi vakambosona uniform yapolisi yaipapa. Patazopinda machena. Ndikapedze foni yake papa. Kana kwanzwa anyone wangu unongotibata fast. Hello boss. Dep. Sorry boss, ndazongonzwa muri pafoni muchitaura. Muchiti mukutsvaka chibaba chinosona baba. Chibaba cheshinda netsono. But ndane time ndikushaya munhu anondisonera. Ndine face wangu chibaba baba anopedza anosonera ma-celebrities. Mana PDD, mana R. Kelly, nemainform emujera ekuAmerica ndi anosona mfeso wangu. Iwe itashuwa iwe uri serious here? Akaipa anopedza baba. Unouya naye mangwana. Wanakona 13 paSouth Avenue mangwana. Tinotenda. Saka apo tinosvika mangwana. Saka po. Saka iwe uri kumwe apo. Ndimbokutengera. Awa inini yangu ndinorwa Black Label baba. Yes, ndirowe black. Zemono mutema so. Koti ndoda koti inini handiti tudiki tumafreeze it. Panotingede zvemakotsi. Ndakutongokutengera chidouble black up. Mandebvu. Iwe. Nezuro ndakasangana nemakomborero baba. Ma-wax ema-blacks baba. Ma-wax kupiwe? Ma-streets ndasangana nempinga baba. Ndinoda kuti isonerwe hembe dzayo dzekusummit baba. Saka ndakati mimi munopedza baba. Ada kusonerwa hembe chete? Hembe dzakaita sei mani? Ndakatomudza kuti muri chibaba cheshinda netsono baba. Aripi titoenda izvezvi? Asi handina chigero kababa. Netape measure manje.
tape measure yangu yakabiwa negonzo kapanapa. But handei. Baba Monday. Baba Monday Pachkoro. Baba Monday Papiro. Baba Monday Pachkoro. Baba Monday Papiro. Boss maswera say boss. Uyu ndiye chibaba chetsono neshinda chache. Anopedza. Okay. Ndepi. Hanzi unoita zvokusona kayoyo. Muri sei boss. Small ayo. Murungoda sutu chete. Zvidiki izvo. Muda sutu ine heti mukati here kana kuti ine masocks mukati. Ndoda kusonerwa sutu yekuenda nayo kusummit. Yeblack yakabatana ne-t-shirt ye-white. Isina collar. Saka imari. Ini nangu ndinochaja 500. 500. Wati? Kana yakawandisa ndinodzikisa. No. Wachipa. Tela wangu wakudhara aindisonera. Aitotaura 1,500 American baba. Aiwa 1,500 ndo yangu chaichayo. Saka chuya mutore material mukati munoita basa. Alright, handei. Baba Monday. Sekuru soko madia. Muzukuru. Uriseka muzukuru. Material yandakupa yasoko. Urati mundisonere suit ye black ine t-shirt ye white mukati. Unoketa kuti ini ndinosota baba, ndinosota. So imari ina sekuru. Sezva uri muzukuru wangu iwewe. Unongonipa 200 American chete. 2 days ndinenge ndapedza kusona sutu yako. 200 amusi maunyanya. Ndingotaura 48 hours chete. Wadati bo ndakugadzirwa sutu yakanaka baba. Saka toonana muzukuru. Bo. Apana va contract vakaiwana kupi. Ndoda tonyatsaziva munhu ari kuapa contract iyoyi. Nditambe naye ndega. Apana wada kungwara. Uye utipa change panapa. Ina ndizoita machange over inini. Plus avadi kumhanyirwa kae. Ndikandivaisire sadza pachirauro. Ndivabate horo. Giraffe. Andikuona kuti soko tatomurwa 3 wire papa. Ndikuona kazheti racho kwari kuenda wangu. Ngatimbomushandise ipapa panyaya dzetsono neshinda. Baba Mandevu, soko inini handimtrust baba. Mari yabuda baba but tongoshana ka 150. 150 ribo. Ko takambochengeta mari tonogadzisa maspika aya. Zvinoita. Okay. But sanga tingoite $50 baba. Timbosikoka kudzimba kutakabata something baba. Katine ka step ke vanorobva unotsvaka mari ka. Vanowaonawo something ka. Ndakanobikirwa sausage badheni apo. Nemazai baba. Apoona kuswera mangwana toenda kani masutu kumurungu aya tonopiwa mari. Trigger money. Wakapinga baba Monday. Kubva wapinda nemo kudai so. Ndiri muhombeka. Ndinopedza baba, ndinopedza. Ndikutodiwa kuFrance next week apa. Vari kutondishedza. Unati usati waenda kuFrance kwako ikoko. Ndine muchato uriko nemaface angu. So tikuda 10 masuits emeruni asina collar. The next week charges. Musatye. Baba Monday, please material ikai aiwanike zvokumhanya. Takaitenga kuItaly. Please nakumbira material musaite mistakes. Manzo baba. Ndotopedza izvo zvakatosonwa kudhara izvo musati matipa materials. So imari zvako. Ari 10 munongonipoka 5,000 American. Okay. Saka ndokupa deposit ye 2K. Ndozopesa zvimwe moyo nazvo. Please material haisi kutamba nayo.
Soko, ndane chimwe chidhiri guys. Padiwa 10 masutu up emeruna. Adatosotwa fast. Please Soko. I material wayo aiwanike. Iyo mfana. Muzukuru wangu ini ndinosona kudarika iye musona chaiwo wa football yaya. Saka tinoda kuti mupedze zvinonetsa baba. Musone masuti waya. Zvekwenyu zvezve zvemhando yepa-top. 4 days ndinenda pedza nemi. Ndinda kuti aina masutu aya ari 10. Saka tokusirai mari padhiri razvo. Zvese ndongoyoti 1,500 ndakapedza masports ndakavhara dhore dhiri. Pado discount up Soko Discount next time muzukuru wangu. Aiwa saka itai. Wafana wangu Wena saka dhiri rapera toya tichikolekta kuswera mangwana matiro. Baba mande pabiro. Baba mande pachkoro. Baba mande pabiro. Giraffe. Wona chimwe chi5 waya chatamvhara ichi. Saka tane 7 waya baba. Takamirira unopiwa imwe 3k ya balance. Na boss baba. Tazoenda newewood baba. Taenda newewood baba. Tapinda. Skillful. Iwe Soko anosona wangu nomutemba. Iwe Giraffe. Unaka zvakanyorwa padhuwa. But Soko angabva atiza. Pamwenda utoyasi baba. Ndomabasa asoko kaya manje. Fona naye. Hello? The number you have dialed is not in service. Please check the number and dial again. Maybe Giraffe in network. Mira try. The number you have dialed Hello? is not in service. Hello? Please. Material yekuitalia boss yaenda mai. Deti kuti agenere nematerial were yowe maiwe. Yowe maiwe. Mache boss chavati chiko yowe. Ndiri manevwa zvatakwa izvi. Somukati baye wangu ndekubest noronga imwe mates baba. Baba Monday. Baba mande pachkoro. Baba mande pabiro. Baba mande pachkoro. Baba mande pabiro. Nigga, birwa, nigga, Mutasene metiro ya boss Apa 10 missed calls wangu. Ndisogona mudaira wangu. Bondomuti chii. Ko ndikumbogaya kuti ko takaenda kubetu. Neshoma yacho yatinayo. Tombotenderedza mari wangu. Asiona kayo. Ndinotaka wina kubetu kwacho right. Metiro yachitozoiwana kupi manje. Ipapo ndoma 1 manje. Asi iwe machina eku downtown uko kuzasuku. Ashaye machira akaita sei. Totogona kutoona irimo material yoyo. Pamwe boss yandoka akatenga chitonyeba kuti akatenga kuItaly. Downtown kunenge kunoita wewe. Saka zvatoita manje ngatange taenda ku downtown first. Tozodzoka chitenderedza mari kubeti. Handi baba. Right, maofisa. Ava ndo vakomana vacha ekundivhara material yangu nemari yangu. Batai vanhu, sungai vanhu. Imba fight. Sorry boss, takavharwawo assistant wangu. Anonzi Soko. Tichiri pakumutsvaga kani. Sorry yowe maiwe boss yowe. Giraffe tazonyura kani yowe maiwe yowe. Please tipewo 4 days kani. Tipewo 4 days timbotenderedza mari yacho. Takavharwa kani. Baba Monday. Baba Monday. My ladies, idyai mari kusvika mazvimberwa. Mari haiperi panapa. Chero makati muda kutengerwa ndege, mahelicopter, maLamborghini. Ndakazara mari nini. Idyai apa. What? Afana ndimuri kuita basa rekubapadza. Ndisina skiri. Mama streets on. Boss officer.
Hai, isusu hatibe isusu. Takatongovharwa zvedu nasekuru vedu vanoita zvekusona. Vanonzi sekuru Sokel kana kuti Soko. Nezera renyu iri. Makutaura zvana sekuru. Sekuru panapa. Manyura afara. Amumuone. Nenyaya yenyu iyi. Satinzwirewo tsitsi kana vakomana. Sika boss officer. Tine 500 American apa. Iwe. Uri kunditenga here iwewe? Sorry. Ndandaka kufunga kuti inokwana zvekubhadhara fine ka. Takutenda ndimi kune vamwe venyu. Mukati. Kunogara mamwe magororo. Hamene kuti tichakuendesai kukotirini. Bati tikuna kuti mumbogara mukati. Mune mamwe magororo. Samiso. Salad. Mandibona mafera akatarisa here. Ndakutya zvangu ini. Mune mawani baba. Giraffe, usatya. Plus nini handikuoneka zvefights handikutokwata baba. Ndauda kutiza ini. Tongotawo semafia. Kozi wakaratidza kutya manje. Uona chakasimba chimfesi ichi. Toona uchikorwa. Hey, mafane. Mwezi yenyu ndii. Ndebi. Taka. Ndepo wangu wadi. Isusu tiri vahombe, tiri mafia. Tiri mota. Tisitaka mota dzese dzemugovernment dzikushayika. Tikanodzipisa. Sure. Saka makanyanya. Saka muri chibaba. Inonzi Scorpio. Ndindotonga munonzi. Okay, saka iwe watiwo mfana wangu futi. Mfana Scorpion. Wadi mfana Scorpion. Right, uyu mfana wangu futi anonzi Giraffe. Ini ndonzi Baba Mandevu. Saka ndindado chibaba chamunomu. Ndimundera Mandevu. Asaka bo, chimboita arikuita siya timboita atukuita pana. Baba Mandevu muri chibaba. Rakwata kazimfesi risi Scorpion. Iwe, ndogara ndichikudzwa kuti confidence dzinodyisa wangu. Una Scorpion wako. Atobelieve wangu, atokwata. Kuti ange sadza ripamoto. But thank you baba. Ina ndakutobvunda ina. Ndada kutotiza baba. Kurwa pasi chap. Wakati okara ati murume hatize. Kora wakatiza nyaya dzako dzinosofwa nani. Ma-problems ako. Hatizike. Nyango kaenda ku-Asia, ku-Europe. Ma-problems ako anongokutera. Solve ma-problems. Satize. Giraffe. Isusu tichabudawo here munomu. Nekuti thingi nhasi tangorara nhasi. Mangwana tofanira kuita plan. Kungatitengai pa-prison break yaya. Tibude mujere munomu titize baba. Hey, haisati yapinda. Nanhasi. Asi Afana waye wanasunga waye wati mane 500 American. Ndakutona wabuditsa. Nosara mari nini. US dollars. Zvepeinde zvimwe izvo. Ndakandiende ikoko. Kutora mari. Nimakomana. Zvepa-prison break zvazvo ndezvemu-TV izvezvo. Apa pakutoda mamwe maplani baba. Maybe mangwana takawana foni. Tombofona pane vanhu vari panze apo vambotibatsira. But I think tezva ravako ndonyama ndoshotire papo. Vanobva vapedza. Ya, tezva randomanyama manje. Ndandatokangana tezva rawangu apa. Hey, mfana iwe. 500 US dollars yacho iripo here? Mumune izvezvi. Munetsai mari yafana mumune fast. Yes, iripo mari.
Zvedu zvaita. Hey. Zirafu ndakudza kuti maprayers anoshanda wangu. Atabuda wangu. Hey, thank you. Hey. Iwe. Saite noise iwe. Thank you, officer. Makanyanya. Thank you. Right. Famisai, famsai muende mumude muno. Kwenda kupi? Boss. Afana vanga vashina kutiza saka ndatovabata boss. Avana kova naenda boss. Mafana vangamuda kutiza. Muna mutizi ke. Zipe kuna mboma yako nimbopotidza apana. Nimbopotidza. Officer. Takati singambode kutiza isusu. Ani ndimauya makazotitora here. Boss, officer ava ndivo vauya vakatora 500 mari yedu. Vakazotora 500 American yedu. Vakati ndoda kuti mubude apa. Braibi. Pastation yangu. Manje yamuchabuda muno apana. Munofira muno. Yowe mai, yowe. Teti gudi. Again here. Yowe mai. Yowe. Tipeo 500 yedu. Officer, tipeo mari yedu please. Yowe. Baba mane pachkoro, baba mane papiro, baba mane pachkoro, baba mane papiro. Naga birwa, hey, naga chema, mawe.